Kutambudzika ndikoko kuti kushaika kwehembe dzemwana wangu ndopakatanga dambudziko. Ainzi VaObert Hlanya. Saka kufamba kwenguva ndopatakazosvika kuti tione kuti zvakutoda kutsvaka kuti chii chakakonzera mwana mbatya dzakaparara nei, zvii zvakaitika, iri mhaka yei, zvaitwa nani, mafambiro azvakaita. Akanga afa nei mwana uyu? Mwana akaenda kuSouth, aive anoda zvebasa, saka akatanga kurwara ari kuSouth, achiti ari kupera simba. Ndo mashaikiro akaita mwana wangu mukuru anonzi VaObert Hlanya. Saka mutumbi wake wazouya kuno kumusha ndo pakashaika mbatya dzake. Isu takaenda kunomuviga mbatya. Zvino zvaane mazuva andikanyatsozivi, pfungwa dzakutadza kunyatsonzwisisa kuti ndakandine mbatya dzake kana ndo padzakanga dzashaika here. Asi kuti mwana pakuuya chokwadi akauya ashaika ndokumuviga kuno kuZimbabwe, kuWarren Hills. Ndiri kunzwa kuti imi muri mukuru kuchechi kwenyu kwamunopinda. Mune chinzvimbo chipi kuchechi uyezve chechi yamunopinda ndeipi? Chechi inonzi African Apostolic Faith Mission of Zimbabwe. Ndiri elder kuchechi ikoko. Atitsanangurei tichipinda pachinzvimbo chekuti imi muri kubuda pachena kuti mune nyoka. Inyoka mhando dzipi dzamuri kunzi munadzo idzi? Handidzizivi, asi kuti ndotoda vanonditsanangurira kana vasvika kuti vazive kuti dzainge dziri dzerudzi imwe chete here, imbiri here, kana kuti chandinonzwa chokuti kune nyoka nemishonga. Mune nyoka nemishonga. Nyoka nemishonga. Muri ereda kuchechi. Zvinofambirana papi baba? Kuti kuchechi muri kunzi muri mukuru wechechi, uku mune nyoka, uku mune mishonga. Zvinodyidzana here zvinizvi? Hazvifambidzani. Saka imi nyoka makadzitora sei nemishonga iyi? Ndakangoverima, handizivi ndakazvibata pupi ndakapiwa nani, ndikazvishandisa sei. Handichaziva akandipa kana ndakaenda ishandisei, dziri dzei, dzichishandei, dzichibatsirei. Asi mhuri ndinayo, ndoda kugara nemhuri yangu zvakanaka. Mishonga maimboibata here? Handina kumbobata mishonga. Ndiri kunzwa kuti imi muri kuti muri kuda kubatsirwa kunge muchibvisirwa nyoka idzodzo. Kana makuenda imi kunotsvaga nyoka idzo, muri kuziva here pekunonanga kuti nyoka idziri pakati? Handizive pekunanga, kuti handizive padziri, uye handizive pairi, kana iri imwe chete kana dziri dzakawanda. Munogara kupi baba yezvino? Ndinogara muSunningdale 1. Sunningdale 1 kune mbaya, ndo kune mba yangu pa45 Jegisa Avenue, Sunningdale 1. Ndiri kunzwa sekunge makapesana nemudzimai. Makapesana sei nemudzimai kuti makugara uku amai vanenge vachigara kwavo vega sekunge vari kunzi vari kugara musha kwavo? Mungatsanangura ipapo? Aiti akana ari mumba airwara achichinja nzvimbo, ambenge achirara ari mubhedhurumu, wozoona kuti ati ndarara nichirwara. Pamwe pacho wozoti ndaswinyiwa pamhanza. Rimwe zuvazve vakazoti ndaswinyiwa mugumbo. Saka aichinja nzvimbo, wodzamara warara kana mudining, musiri mubhedhurumu. Makaita vana vangani naamai nemudzimai? Ndine vana vana, musikana mukuru nevakomana vaviri vateedzana, nemusikana mudiki wekupedzisira. Vana vana. Asi mise magariro enyu kumba munogarawo zvakanaka here? Pasina dambudziko? Tinogara zvakanaka nokuti ndagara ndichida kugara kwakanaka.
kusina kurwisana kana kutukana, kugara kwakanaka. Ndinokudisisisa zvakanyanyisa kuti ngakuvepo kubva zvino nemisi yese yandichararama nemhuri yangu. Zvino vekuchechi kwamunotungamira vari kuzviziva here kuti imi mune nyoka dzamuinadzo? Zvino pavachazozviziva, nhai baba, zvichaita sei? Zvakaipa.